Exodus chapter 16. Exodus chapter 16. Go to 17. Exodus 17. Exodus 17. From verse 10. I will start from verse 8. Verse 8. While the people of Israel were still at Rephidim, the warriors of Amalek attacked them. Moses commanded Joshua, choose some men, go out and fight the army of Amalek for us. Tomorrow I'll stand on top of the hill, holding the staff of God in my hand. So Joshua did what Moses commanded and fought the Amalekite. Meanwhile, Moses, Aaron, and Hur climbed up the top of the nearby hill. As long as Moses held up his hand, the Israelites had advantage. But whenever he dropped his hand, the Amalekites gained advantage. Moses' arms soon became so tired, he could no longer hold them up. So Moses and Aaron found a stone for him to sit on. Then they stood on each side, holding his hands. So his hands were steady until sunset. As a result, Joshua overwhelmed the army of Amalek in battle. After the victory, the Lord instructed Moses, write this down on a scroll and make it a reminder. Read it aloud to Joshua. I will raise the memory of Amalek under heaven. Moses built an altar and named it Yahweh, which means the Lord is my banner. He said, I raised their fist against the Lord's throne, and the Lord will be at war against the generations of Amalek. Father, we thank you for such a time to hear your words. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Manarana mchada kudzidzisa. Lintambama zatha kufundisa. Paizira ngati strategies. Ngegama umbe ezekilotibana strategies. Hondo iyi yavana veIsraeri nemaAmalekites. Impi yabantwana bako-Israyeli nama-Amalekite. Yakarwiwa neumwe unyanzwa ndakutsanangura the church today. Yadwa ngobungcishi engithanda ukuthasela ibandla. Victory ya Joshua battlefield. Umqoba ukaJoshua ekulweni. Yayigwa kuna Moses asiri mu battlefield. Kusukela kuMose wayengekho empini. Joshua is the one fighting people on the ground. UJoshua nguyolwa labantu ku-ground. But it was Moses' hand that determined the result of Joshua's hand. Kepha kwakuyisandla sikaMose esitsho impumela kaJoshua. So ma-Amalekites vakatanga kurwisa Israel. Ama-Amalekites aqala ukulwisa u-Israyeli. At Rephidim in a desert place. When a desert. Israel ayina kubuda mu Egypt utitore wilderness. Israel aphuma ngeGibhithe but they are going their way to Canaan. But along the way, the Amalekites fought them. There was a battle already. Sometimes in life you wonder, the same one they are demons that behave like the Amalekites. They don't fight those who have achieved, but they will fight those going to achieve. So pani pauno gona kunetseka. Wanu ndive ngelo rwisire. Kune madimoni anonyuma kuyendo. Kune madimoni anaziwa potential nefe pauno. Jokuti kukenda nikusati kwa shiwa. Wando zako zinotanga mugwema musati nozika. Usati wali chekudya unovisa shakale walo. Usati washika kuchine mukala. Uchiri kutofamba mugwema. Usati walaka istendi. There are battles per ground zero. Usati waro waingenja chetu. Pali nyaza kutofamba uheti. So sometimes you begin to wonder, why are they fighting me? They are devils that behave like the Amalekites. They will fight you along the path, not because you are already there, but I know you get there. And allow me to prophesy. No matter they fight you at this church, the Lord will see you through. No matter they fight you at this church, but the Lord will see you through. So there are devils that behave like the Amalekites. In the wilderness, before they got to Canaan. But God gave
Moses' wisdom. So Moses said to Joshua, I'll climb on the top of the mountain. I'll raise the Lord's rod over there. Go and fight them on the ground. So Moses wakaenda pamsoro pegombo. Akazvidraw from the battlefield. But in their animal reserves achabatika mu battlefield. To me, Moses is an elder. He's a prophet of God. Chosen to lead. But he withdrew from the battlefield. But he still was part of the strategy of God's plan. Life nekuti Mwari vakakuona uchita mabattles ako background. Vanocheka relationship yako nevanhu ivavo vasiri mubattlefield. This way. Nhumbu ina Maria. Mary nungi akatakura. I know vazhinji vanoziva kuti aiva mhandara. But the real fact is she was in love with Joseph. And I'll explain why. Joseph is the one from the lineage of David. And just found mwanakomana wa David. Joseph was a prophetic message unechakutangwa Maria. Joseph was a carpenter. Anoshanda speaking in Muparinga. And Jesus unofanwa kuenda speaking in Muparinga. Joseph chiprofita unechakutangwa Maria. So relationship ya Mary na Joseph was the key why the heavens chose Mary. So Moses is part of the team, but he's not in the battlefield. Useless. Moses never ranks in the spirit. There's a strategy I want to teach the church. Concerning the ranks in the spirit. John the Baptist. Kuna Jesu. But Jesu akaenda kwa John. Akabaptiza. Engali no vulika. He's really not Taura. This is my beloved son. Gonna put respect. Joseph, the Baptist, why? Because he was the forerunner. By heaven. To be a forerunner ministry at Jesus. So, which means Jesus, he operated under a closed heaven until he visited John. John had the rank in the spirit. There is no one greater than John. But when you compare John and Elisha, in terms of miracles and power, John looks lesser. But how can Jesus give him such a rank? See, because John showed people Jesus. Other prophets prophesied about Jesus. Just say people, this is the Lamb of God. He showed people salvation. He showed people God. So he had a higher rank in the spirit. But there are times when people will compare the people of God according to miracles. Yes, man. John had a higher rank in the spirit. Why? Jesus recognized as a son. Because the Bible not unto us a child is born, but a son is given. So John baptism spiritual become a son. Physically, but
spiritually to become a son. So speak to the rock. That's a mistake. And the water came out. Do not interfere with other tribes. An Ethiopian one. And Moses was wrong according to the way. But when God came down, say, because to some, I speak through dreams. But to my servant Moses, with such a rank we speak through dreams. They are raising the things of the spirit. Danger in church in our time. They no longer respect ranks. They think you'll be teaching about worshiping people. I'm teaching about respecting the strategies of the kingdom. Explain this way. Peter is a man. But grows by no muruka. To speak into your life. So Moses said the rank. The problem we have, I don't know why more that's business in the most dangerous assignment is assignment in yeah, that one in the spirit when I was praying. To be a wife of a man of God. To be married to somebody other than the spirit. What goes to you is your husband. But then there is is a general, let me put this way, a general in the spirit. To an extent you're good. Spy in a burning bush. But one thing I know, Aisha, was can I need to explain something here. There are things. Close. Jesus allows life. Didn't pay what in Zira Neshopadi. I can tell you when I Judas. Judas are asking to pay. And the family woman to pay. Aka sugar bakun somebody just know to 10 years. What is he lost life. And he found life. My God. Jesus Galeria wakaita Shishoma. Because of their unbelief. Why no kutiva imuziwa? Sema no Maria na Joseph. Knowledge ili kanao. You not deny a spiritual blessing to you. Paru shika wanipagano jaira jini. Shika be extend kuti chawa jaira. Shika to ropa fadza wamwe. But because you are close, you don't get anything. Because you never understand the ranks. You are too close. Somebody rank.
Moses is just a good fellow. Chosen by God to lead people. Anapower Joshua physically, but I didn't do that Joshua spiritually. Sababu no dance by itasoma za chini. Ana Joshua wewe. Joshua wewe. Akazikisa. Joshua ikuno. Sababu Joshua ananyaya. Izanga zika Joshua za. Hapo ni kukika results. Boba akwambisha ikuno. No kwani results. Izanga zimbumo. Asimbato fintu. Yisesi nyekundoeni ngapempi. Sacheka gone kwa dorme tu. Wewe sambato tamami. Harina Aaron. Oh, haro Aaron. Wakena na Musa msobe kwa. Enyo ngamtabe ni Musa. Musa ngane. No Musa wese kate. Bakaramba chimpa respect. Bala mfoni. Bakamuchagira pekugara. Bamtirinda. Wale asitarisira kuti umunzwisise. Ari kutarisira kuti umutende. Nokuti pfungwa dzako adzikone kumunzwisisa. Hafunge kunge iwewe. Haaronge kunge iwewe. Mwari anoti mukati tine nyota, anotendai kudombo. Munonwa. Iwo wakajaira kuchera tsimeka. Unoti type ya wanamata inakumira mushi. Munonwa padombo tsano. Unobudirira nekutengesa mazero. Na Mwari yeyo. Kama wacho wota zvikuru, iwo unenge une zvidiki una Mwari mukuru. Unosangana kumaliza uko. Unotozvatidza harisi dovira ari kutengesa mbeno zviri mudovi. Yes. Varume ndanzi ndiunze mhandara iri pano kuti uchafamba nemwana wako ukamubata so. Ndanzi naJehovha nditaurire mhandara iri pano kuti unobata mwana wako ukatenda iwewe. Vanhu vakashamiswa kuona mhandara ichifamba nemwana wayo. Mhandara ichava nemwana. Ndiye Mwari wandiri kuparidza. Ndiye Mwari wandinotenda. Nokuti zvandiri kutaura izvi haana kuzviitira Mary chete. Inini chaiye. Foira singaite Olive. Vandakafunda nawo akabheja kuti type yenyu kuuniversity aisvike. Ndasangana nemurume anonzi Jesu. Vekuuniversity ndo vakauya pano vakapaka. Vateerera shoko vakati baba tinokumbira muye kuzoticha wisdom yamaticha ikwedu. Kureva kuti uko ndoko wako afulaya kuno. Uyu kandi anonzi Mwari kwete vanhu. Hakuna munhu aigona kundirongera kuti handu nokuti tiri maditu mai haparongeri. Anoburitswa basa anorongera type iyo. Saka vanhu vanotya kurwiswa vandirongere. But vakasandirongera mweya mutsvene achauya pamusoro pako. Uchava nemwana. Mweya mutsvene achauya pamusoro pako. Uchabata maresults ari beyond level yako. Moses zanzi akaburuka mugomona vachitendera atari vachiimba. Vachinamata Mwari asiri. Kwete kusanamata. Vachinamata Mwari asiri. Imagines God. Anogadzirwa vanhu vari kuda zvichop-chop. And imagines God yeyo. Ako ndakambosangana naye. Mazuva anoshanda kuindustry wa 2005. Taba dhiziri kubasa. Nyaya yakunesa mwangu ndokubvambitsa mari. Hande kumaprofita. Ini ndikatoenda sei kumaprofita, ayo maprofita ndiye Mwari kani. Mwari anoti musaba. Tikatoenda kuzvatowezi. Tikanzi ayo maprofita acho ari bot nokunda. Noti ndoo Mwari kauti. Anzonza kuti ndiye Mwari wedu watikutsvaka. Ndiye anodiwa nematsotso anopa kundiso baba. Ndakambosangana naye. Ende taendeko kuti kanopfugama so. Tikanzi varandarume nyaya matofambira. Aita zvakanaka. Pano zvinopera. Kwete kuti kuba kunopera. Nyaya yacho ndiyo inopera vakakauta. Unyanzona kuti uyu ndiye Mwari ari kutsvagwa mazuva ano. Emergency God. Kapiwa kundiso yedu. No problem yarume vava. Avakupe Jesu. Vanokupa kundiso. Ende ukakunda hauchatsvaga Jesu ka. Oza kundiso isina Jesu mukati inonakidza vana vadiki. Aisha kukupa kundiso unogona kutokufarira kana kuti ugamuchire Jesu sashe uye muponesi. Wanzo ndinofanira kudzidzira kuparidza ngatiyambutse. Takaenda kuti tikapiwa kundiso taba.
emergency court. Mwari we chop chop anosotera wakomana zvinhu zvavo. Of us who are waiting for God to do this, yet God came in form of man, and you denied God because you were looking at the man, not at the God of the man. He was a Jew by nature, he was God by supernatural divinity. So when you don't see the supernatural, you always miss the blessing that God wants to give to your life. Usaone mungu semungu. Usaku kwenye nenda kunganga so. Bano tumira mutishitake zvauya mubatsirwa. Bano zaku ya batsirwa. Asi zvinouya zvinobatsirwa. They believe in the spiritual. But vapedza kubatsirwa avape mweya. Vanopasira basa asara. Mombe nemari. Vachitoziva kuti vanomirana pachawo nezvanga zvambouya zvavasheya. God has brought people into life. And they were not ordinary people. But you look down on them. Come on. May God help us to see. You know, blessing. I spoke number 2. Amen. It's by honoring the blessed anointing. Kind of prophecy iri kuitwa naEzekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa nditete ndambuya makazoroiwa nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy ari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy, ndekungotaura the mind of God upon every situation. And this is a situation yako, but pane kuti utsvage kuti zvakakonzerwa nani zvikabva kupi vakazodii, there is another level of prophecy yekuti you speak upon that marriage, we speak upon that zvisinei kuti zvaoma kusvika apa unoda kutsvaga kumapostori vanoti kupiwa tsanangudzo. Tsanangudzo haisi solution. Kucreata tuhasha kuzoti ndakaroiwa naambuya. And you know, zvinopa blockage ku solution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness and unforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kuti for 10 years une problem in nditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome, but uneka mind kekuti ndinofanira kufighta back. So Ezekiel apiwa a task to speak just the mind of God upon the bones. The bride. You may kiss the bride. Here is the Lord is speaking to everything as if you love Jesus, but you want to kill. Jealous laka isikuda panze rimukati. Panze pakuda rudo mukati mune jealous. Beware, mwaida kupe mweyo kunzvera. Kune vanhu vanotaura rudo kuti vasingararame rudo. Kune vanhu vanotaura zvakanaka kuti vasingararame zvakanaka. Zvokuti mwoyo wavo unorwadziwa kuti haregere kuti thank you maborokoto. Haregere kuti Mwari anenge zvakakuropafadza. But achikufuratira anorudza tsama kuti zvipi izvo. I've come to tell you, may God expose every erotic spirit in against your life. Every erotic spirit in against the church. May God expose erotic. Hakuna kuziva kune munhu.
But the one who spirit is sometimes very more dangerous. Now, Jesus is always among the disciples. So Zakaria wakatorerwa voice. Vanhu vakataura zvavanotaura asi akabereka the voice. Handizivi vanhu varikutaura zvavanotaura, handizivi pain yauinayo izvezvi. Yeti ndezvaunoitira Mwari uchishandira Mwari. But marriage yako haisifamba zvakanaka. Uri munhu anoshandira Mwari, basa rako harikuita zvakanaka. Uri munhu anoshandira Mwari achiita zvinhu Mwari. Uri kudetsera ndodikwa kwamana. I've come to tell you this. The voice will come out. Rakatorwa iroro norwara. Mari iyoyo Mwari uchakupa. Muchato iwowo Mwari uchakusvitsa. Mwari akatendeka, Zakaria wakazofara. Chikashamisa vanhu vese kuti mwana uyu abereka mwana rudzi, nokuti paanobereka mugara wake ndopaanowana breakthrough. Not akapiwa a double portion of blessing. Nokuti asungetina mati. Munamato wako newangu manirabasi. Ndokuti Mwari, ndipewo the strength to endure my times sekuti vanhu vanotaura zvenegative. I want to continue to serve you in life. Nokuti ndazvinzwa kuti makatendeka uye hakukangani. Ini ndikasapfugama ukasandiprofita, vachichandipa kuziva ramangwana rangu. What I plant today, I harvest tomorrow. Mwari haasekwe munhu chaanodyara anokohwa. Greatest prophecy lifestyle. Uyu kaprofitwa naIsaiah akafa, akawedzerwa 15. Unati Isaiah mudiki pane tsanwa. Isaiah mtaura rufu yantaura ma15. Yet it's not a prophet, but he's changing prophecy. And I see issue yokuti nokuti akaita prayer to reverse. Prayer yake haisi kutaura kuti big words ekuti Mwari pakasudai. Ari kuti Mwari mufambiro wandakaita pamberi penyu. Which means zvandakafamba ndichiita chiprofita. But kusai Mwari maida kuti munhu afe ane mufambiro wakanaka. Chaida kumuuraya kushaya prayer. Nokuti paakaita prayer akapiwa makore, but makore haana kuuya neprayer, auya nemafambiro. Somebody's not hearing me. Chaida kuretsana, hakusina kuti anga akaipa. He was a good man. The problem, he was not prayerful. Anonamata akaudzwa zverufu chete. Paudzwa rufu hapana mata. Kumwe kwese kungofamba. You are about to die, akati hakuna zvimwe zvekuita. Tarisei mafambiro akake. Tina vanhu vekuti ukaudzwa kuti basa mune retrenchment. Ndirangarirei Mwari mune nyasha. Usapushwe kuprayer in this situation. Prayer must be a lifestyle of a believer. Pamusoro pembe pakadzikiti so watitanga ibashaka taraka. Zvikasafamba ndizvozvo. Ngatichitokupusha kuprayer mwe china kuti Mwari wacho. Hear me very well. Mwari rangarirai mufambiro wandakaita. Mafambiro ako anorivesa any negative prophecy. Chinokupa mfambiro wakanaka is obeying the scriptures, living according to the ways of the Lord. Sasa fundisha hata kunamatirwa. Nokuti ukaona mchiparidza so, unofunga kuti ndokunamata. Chipo kunamata ndozvandoita, kwete zvandotaura. Yes. Kuparidza hakusi kunamata. Hauna kuzwara Jesu achiti ndichakutendai kwamaitira mabasa enyu. Zanani vainzaro, vari kutoti taidzinga madhimoni muzita renyu. Kwete taitraya, taitodzinga. But vaidzinga vakazodzingwawo, ndopa inobhowa macho. Wonzwa nekuvadzinga uzodzingwawo, vakafanana saka. Kungodzingana-dzingana, kuitani kudzingwa. The greatest danger to miss heaven is when you are gifted, like preachers, prophets, those who are gifts. What
gifts of God are without repentance. Waraka kupa atokupa. A gift. But kunamata is a gift. Gift chinja wakapiwa whether waina mata house. So tuna kuna mwana alikupa kuti kwatompa mai kanopariza. The gift is in him. Jonah mo rebel. Ani naro na mwari. Akanopariza kuni niva kutarisi likatendeuka. But chinzwa iya apedza kutendeuka kuta. Peter. Ani hasha na mwari. Popota. That is what those amchaita now. Jonah was so bitter. Yet he preached a great message to people. Beware. Gift nekuna mata zvakasiyana. Muchinamatira wavafundisi. Uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapenikila ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba. Kuti mapenikila anokusustain kuti ureze mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira pain killer, a prophet who pray for me. Ndatoipa manje. Because the real truth ukaziva the root of the problem kusatya Mwari ndikakunamatira mweya iri mauri inoenda, but zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari yauri kuti deliverance refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday ririmo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu yauri kuitwa isi deliverance refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisi ane power anotanga newe. Anozada hapana zvauri kuita. Uri kupinda chechi. So demo rawira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada could discover, could recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kwokuti paachema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndiri kukumbira. Saka kuti achiti haiwa hazvina basa rawira mvura haritoreke rega nitikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu zvaunofanirwa kuti ukapfugama. What Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiri wokukwereta matemo. Ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme hune. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi. Pane zvaunoona kuti izvi aiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Handingarambe ndiri wokukumbira. Zvamuri kuita izvi mukazvisiya mukauya kuzonamata Mwari anokudai. That's wrong. Rangu rinoti for God so loved the world, not the church, not the Christians. I'm sure somebody amenokana ndisikukuwadza. Panotangira Christianity, Mwari vakada nyika kwete maKristu, kwete church, nyika. John 3:15, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Chirikunzi world. Munhu wese akadiwa na Mwari. Haunamata kuti Mwari akude. Unouya kuzonamata nokuti anokuda. Hatinamate kuti Mwari atide. Tonamata Mwari akato
he gave his only begotten son. That foundation yechi Kristu kuziva kuti ndodiwa. Aibve pakuti pamwe ndikaita zvakatachandida wakatodiwa uri wrong. Pawakadiwa waitunzi nyika kwete mutendi. Haana kukuda nokuti pane zvawakagona, akakuda nokuti ada kukugonesa. Akatida. Saka munhu wazhinji kuti tikanamata so pamwe Mwari angatide unotodiwa saka chifanirwa kunamata. Haunamate kuti Mwari akude. Foundation hiyo saka tinzwa pakaita problem. Uzomunhu achidai Mwari apindira. Akakudza kuti akaenda ndiani. Nhamo inoparidza, problem inoparidza. But inoparidza chokwadi shoko raMwari rinoti kuti I will neither leave you nor forsake you.